Right, Makati Muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tripache viti chatinoita ngwavi ridzo netsvakiridzo chatinongwavha patinotarisa taya dzakasiyana siyana dzinchisangana nevanhu. Muzuva ranhasi ndiri kuWhite Cliff pandasangana namama vandavhizitira kuti vane dambudziko rari kusangana naro zviri kuno muri Zimbabwe zvinoshamisa, zvinovhundutsa, zvinokatyamadza. Saka nyaya iri panapa pari kuonekwa zvisionekwe zvakasiyana siyana zviri kuonekwa. Saka muri Zimbabwe da kuti munyatsoteerese mama wachitsanangura dambudziko rari kusangana naro nezvavari kusangana nazvo mukati muupenyu. Kana paina anokwanisa kubatsirawo muri Zimbabwe wotibatsirawo, nhamba dzavo tichadzisiya panapa so that munokwanisa kucommunicata nawo muri Zimbabwe. Sandawanza zvangu kutaura ndikureketedza mama Muchirongwa paZim Reality ITV Dialogue with DJ Sparks. Makati zvenyu amai? Tiri pamakadiwa. Amai, ndanzwa phone call, ndafonerwa zvichinzi pane matambudziko mukusangana nawo panapa, pane zvinhu zvakasiyana siyana zvikusangana nevana. Mungodzi muri Zimbabwe kuti zvamukusangana nazvo zvakanyatsomira sei? Ichokwadi mukoma. Muri Zimbabwe zvatiri kusangana nazvo pano zvakaoma. Takatanga kuona mazai muyadhi ino yatigere. Takaona 4 times. Toona mazai 4 times, taiudzawo pastor vedu vechechi yeAFM kuti pastor zvatiri kuona, pastor yabva kuti zvafumuka zvamunenge maona wonamata. Zvakazotanga vana pavakavhara chikoro. Mwana akati mama ndiri kuona munhu ari kuuya kwandiri achichema. Ndobva ati mama ndiri kuona nyoka iri kuda kundiruma. Mama ndiri kuona banga riri kuda kundibaya. Mwana achifamba aibva adona, akagara obva adona, akarara ndopa akabva abatwa shaya dzese. Mwana haatauri, anogona kubva makuseni kana kumasikati kusvika asina chaadya. Mwana akabva atanga kuzvimba dumbu. I think patime yaizvimba dumbu vaida kutora mweya wemwana asi zvakaramba. Mwana akapfeka bhutsu tinodzishaya, anotodedza kuti mama ndashaya bhutsu. Totsvaga bhutsu tinoona dzakatoraswa distance. Zvadaro mwana ndopa akabva ati mama simudzai mwana ari kuda kuruma. Arikuda kurumwa, ndine kanhu kandiri kuona kamunhu karuda kuruma mwana. Mwana takamusimudza, iye ndopa akabva atanga kurumwa. Kurumwa kwaanoita anotorumwa nekanhu kaari kuona, I think kadhoma. Anotorumwa mazino emunhu chaiwo. Iye nemucheche wandinaye izvezvi vanorumwa. Zvadaro izvozvo mumwe musikana akabva atanga futi wechi2 akatanga kuchema achizvonyunguka ngenyoka. Akabva makuseni kusvika kumanheru mwana achichema. Iye anoona wekutanga anenge achiti chiri kurova sisi ndo vari kurohwa achingochema. Then wechi4 mwana andinaye izvezvi vese vana ava vanozvimba matumbu. Chitiko chatiri kuita, chatiri kuona mhuri yeZimbabwe chakaoma. Munogona kutadza kuzvinzwisisa nekuti munenge musina kusvika panzvimbo. Izvezvi ndiri kubva kuona ropa pandanga ndichiwacha. Ropa tichazoritsvaga tikariona ranyura. Vana ava marumwe zuro mumwe wacho aida kubhendeswa muromo kusvika kwekupedzisira, asi ndakanamata ndikati Mwari handina kuzvara mwana akaremara. Muromo wemwana ngaudzorwe panzvimbo. Wechi2 akarwara uyu akatanga kubhendeswa makumbo. Chiziso chichibva paposition kudzokera kumashure kwegumbo. Gumbo richitoremara. Ndikapopota ndikanamata ndikati Mwari mwana ngaadzorerwe makumbo panzvimbo. Handina kuzvara mwana akaremara ini. Sekuona kwangu inini mwana uyu achitaura ari kuti mama zvidhoma izvi i4 nekuti zviri kuuya kwandiri zvakasiyana siyana. Saka pachidhoma chimwe chechi4 ichi ndo chidhoma chakaremara. Ndo zviri kunzi nhasi vana vangu vaite kuremara. Takafuma takakandirwa musoro wehuku payadhi ino yatigere. Zvakabva zvamanifesta zvakati takuradzai musoro wehuku, isusu kuda wemunhu. Tikati wemunhu hakuna, handina mwana ari kuzofa, handina mwana ari kuzoparara. Vangu vana vachazokura vakakwana. Muri yeZimbabwe zvatiri kusangana nazvo zvakaoma. Zvinhu zvinorwadza, zvinokatyamadza, zvinotyisa. Hatina nguva yekuti tinozoro, hatina nguva yekuti tinofara, hatina nguva yekuti tinodya, hatina nguva yekurara. Zvinoitika pano zvinenge zvakaoma. Pari kuitika mashiripiti, maminimini asingaite. Vana havana rugare, havana zororo. Vanenge vachingoona zvinhu zvinotyisa. Ende zvichimanifesta kuvana zvichiti tatumwa naningi, tiri kuda nyama, tatumwa naningi, tiri kuda chakati. Zvakaoma muri yeZimbabwe. Ndida kumbobvunzawo amai. Mazai pamakatanga kuona mazai maona ari pai? Mazai aya patakatanga kumaona taimaona, ndofunga muri kungoona kuti mastenzi da akakura kubva uko kusvika uko chibage chesendi changu. Taitomaona ari mustendi munomu. Asi mazai aya kumaona kwatete aitoratidza kuti izai rakavigwa. Asi inini handizivewo zvingori pandiriwo. Pane zvinoitika zvakavanzika kana kuti zvakashata pandiri. Bhodhi yangu inotondudza kuti something but ndozotadza kuziva kuti chii. Sezvinewo ndaibva ndatongoendawo pane zairi. Nditona patone zai 1. Asi kuti zaire huku, zaire shiri. Harisi zaire huku, harisi zaire shiri. Zaire rinenge tori round.
round zai kuti nditsanangure kuti izai rei ndinganyebe mukoma handizivi. Alright. Wada ndingonzwisise baba. Pfuurire nyumbeni nezvinhu zvikusangana nevana. Zvadaro izvozvo vana vachibhendeswa muromo, vana vachibhendeswa makumbo. Ndo zvimwe zvatiri kusangana nazvo pano neropa iroro. Marumwe zuro mwana akati mama chinhu chiyecho chakaremara chakunditeera icho chidhoma chacho. Ndobva ndamuti soti iyi bata maoko kanda soti. Chidhoma chakatanga kutaura chikati muri kunditoshora. Muri kunditoshora musandimwaye soti ndatumwa ndikuda nyama. Saka zvinhu zvakangooma. Saka imimi mama kuzvinzwawo here? Tinotozvinzwa tese tikatomira semhuri tikatodedza tikati iwe munzwe zviri pano. Mweya soti tonzwa mavhoisi achitotaura. Zvakaoma. Saka makambotsvawo here kutsvaga spiritual help maybe kune mamwe vanhu vaMwari kana kuti vamwewo kwavanokwanisa tiri kufamba kubva zvapakatanga mwana wekutanga zvikoro zvichivharwa. Hatina zororo, hatigare mumaprofita mese tiri kutsaya zviri kuramba, tiri kutsaya kuzoti titoita nge masvika zviri stable kudai so tina madha vakatishandira vatakaenda kumba kwavo nezuro ndokuita kaustable kwazvaita kusvika izvezvi matoona takagara nekuti I think dai kunzi hatina kutizira kumba kwamadha nonga madai matongosvika iri yowe pano. Zvakaoma zvinotyisa zvamukusangana nazvo. Saka vana vese vari kuafektwa nezvinhu izvi? Vana vese havasi kuafektwa nezvinhu izvi. One ndiye ari kuona, vamwe ndo vari kurumwa 2, mumwe ndiye ari kuzvimba dumbu. Ndine 2 so far vasina zvavari kusangana nazvo. Right. Muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa kuti inyaya yakaomarara, inyaya inotyisa, inyaya inofundudza ichisionekwe. I think ini first time kutonzwa kuti zvakadaro pasi panotaura kuti ndiri muri kutitoshora zvinhu zvinotyisa. Pakaipa. Saka ameno mune zvimwe zvamungada kuudzawo muri yeZimbabwe here pamusoro pedambudziko ramukusangana naro? Yes, tinongokumbirawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe even pachikafu chaicho. Kubva zvakatanga kurwara vana musi wakavhara zvikoro baba havaende kubasa. Hatina kumwe kunhu kwatinokwanisa kuona mari kana kuti nekuti handikwanise vana ndiri ndega. Ndichida kutobatsirwa nekuti vana vakatanga mumwe anenge achidonha, mumwe achidonha, mumwe achichema, mucheche anenge achirumwa. Saka handina makwanisiro andinoita kuti ndikwanise vana ndega. Baba havana kubasa kwavari kuenda izvozvi vakagara. Saka vana pavari kurumwa mukutoona here? Mazino anotodhindikira, vakatanga kurumwa chiri chidhoma 1. Ezvezvi vakati varumwa zvinotodhindikira zviri 3, mazino 3 osiya mate akawandisa zvisingaiti. Pakaipa. Muri Zimbabwe kana pachinge paine vari kuona this video vanoda kubatsira, ungava uchibatsira nezvinhu zvawinazvo ungada kucontributawo, ingave chikafu chingave chii muri Zimbabwe. I think ndiyo time yekuti tibatsirane semhuri yeZimbabwe. Kwanokwanisawo kubatsirawo spiritual. I think it's now high time yekuti mubate mama, mutaure nawo, muwabatsire. Ameno muri Zimbabwe ingade kuziva maybe namba dzenyu dzekuti kana pachinge paine zvavanozoda kuzokubata inapo kana nezvoda kubatsira nazvo nokubata direct. Tinotenda. Ameno mungavataura namba dzenyu? Namba dzangu i0788 089 709 0788 08